Mushure mekunge nyaya yemufi ainzi Munyaradzi kuZhombe uyo akafa nekupondwa ndokutaura nemhuri yekwaMuchechetere yakasiyirwa chitunha ichipomerwa mhosva yekuponda Munyaradzi. Sly Media yakazoenda kuGokwe kuChidoma uko yakanotsvaka mhuri yemufi kuti vanzwe mafambiro akaita nyaya iyi apo vakange vachibva nemutumbi kuKwekwe General Hospital. Sekunzwa kwamaita papart 1 makorokozawo achitaura vanoti vanhu vakange vakatakura chitunha vakanzwa izwi richitaura kuti muri kuda kuenda neni kupi muchitadza kuenda neni kuvanhu vakandiponda. Izvi zvinonzi izwi rakatanga kupa mainstructions aya apo vakasvika paturn off yeZhombe East murodhi yeKwekwe Gokwe. Zvakaita kuti dhiraivha akange akatakura chitunha ichi ambomira pasaidhi perodhi achiti akange aita manzwiranzwira kana kuti zvinonzi nemakorokoza. Izwi rakadzokorera zvekare rikati ndinokutungamirira kusvika pamusha pemunhu akandiponda. Zvinova zvakazoita kuti chitunha ichi chiiswe pamusha apa pamwe ne2 liters yemvura iyo yakanzi chaizonwa nguva nenguva. Zhombe inzvimbo inopisa zvekuti kubva kuma6 am zuva richangobuda kunotenge kwave kupisa kunge masikati. Chitunha chasiyiwa pamusha apa chinonzi hapana kana nhunzi imwe chete yakamboonekwa ichimhara pamusoro pecoffin, uye zvakare chitunha ichi chakange chisinganhuwe kwemazuva anosvika 9 days apo chakange chiri pamusha wepaMuchechetere. Chitunha ichi chakazotakurwa nemapurisa kwave kunoiswa kuKwekwe General Hospital mochari. Asi zvekuti chitunha ichi chakataura chichipa mainstructions ekuti endai munondisiya pamusha pemunhu akandiponda zviri kurambwa nemhuri yekwaMuchechetere avo vari kuti izvi zvakarongwa nemhuri yemufi kubudikidza namai guru vaMunyaradzi avo vavaigara naye vachimuchengeta kubva zvaakabva kuGokwe achiuya kuzokorokoza sevamwe varume. Mhuri yekwaMuchechetere inoti iri kungotorwawo semasuspects ekuponda Munyaradzi, asi umbowo hwekuti ndivo vakaponda hapana, uyewo zvakare zvekuti chitunha chakataura manyepo. Sly Media yakasvika kuGokwe ndokutaura nababa vemufi. Baba makadi? Tinosimba makadiyo. Tiripo tinoti nematambudziko. Aiwa, tinoti ndedu tese. Muchinzwa baba tinoziva kuti mukomana akanga aenda kunoshava atirega nimbonotsvagawo mari sezviri kuita vezera rake. Shoko rekuti mukomana akashaya rakasvika sei kwamuri? Kwandiri inini rakasvika richiti mukomana hatimuoni as from 11 August. Rasvika kudero vakatsvaka vakatambura vakatsvaka kusvikira vazowana panzvimbo yakanga ari. Isusu tafonerwa kuti huyai tibetserane. Takamuruka sevabereki kuenda kunoona panzvimbo pacho. Tikadarika nokumapurisa kuti mapurisa tifambe nawo tinoona kuti chii chaitika paifungidzirwa kuti ndo paari. Right, ndichitangira ipapo inini ndinotanga ndichiti pamusi watakasvika ipapo tapuwa information yekuti vakahaka mukati memvura mugodhi waisvika kana kuti tingangoti 7 meters deep. Saka vanoti ivo vakatraya kuti vahake vachiredza nechitanda changa chakasungwawo newaya. Saka chitanda chairamba kuti chibude chaizobuda chakahaka micheka yebhurukwa rinove ndiro bhurukwa ranga akapfeka nerudzi rwaro. Vatraya zvekare chakarema kuti chibude, saka vachibva vatoregedza ndipo vakandifonera ndikati mirai ipapo musabudisa mutumbiyo kana kupomba mvura, mirai kubudisa tiuye ipapo nemapurisa tigobetserana tichionesana kuti chii chiri kuitika. Tasvika ipapo isusu takaedza kuti tipombe mvura, saka mvura yakaramba kubuda kwekanguva kanokwana 10 minutes. Tichibva tatimisai muchini, tichibva tatanga kuti isusu vekwadhuve titaurire kuti chiko chiri kuitika, kana uripo iwo uri mukati uri wechikama chedu ita kuti mvura ibude tikutakure tiinde newo kumba kana uri wakafa. Right, after 10 minutes injini takataura kuti ngaichimutswa, ikamutswa injini ikapomba mvura, yakadhonza mvura kwe 2 hours.
Saka mvura yapera kuma 9:15, saka mutumbi takapinda tikabudisa kune vakomana vatanga tinavo, tabetserwa nevatanga tapiwa mapurisa emaneighborhood. Tinavo ipapapo takabudisa mvura, tikabudisa mutumbi ukabuda panze. Taongorora mutumbi kuti kuda pane zvisipo paari. Takaona pamutumbi pamusoro peziso pane buri rinenge banga rakabaya pamusoro peziso right. Kugotsi kwake kwaita sekunge kune banga kana kuti demo rakatema. Saka ndomubva tangofungira kuti munhu uyu akaita zvokupondewa. Tadero kuseni kwacho kuma 11 ndo pakazouya mapurisa achitakura mutumbi vachiti vanoendesa kupostmortem kuBuluwayo. Vaendesa kupostmortem kuBuluwayo, takazonosangana nemutumbi kuKwekwe, asi patove ne1 week mutumbi waenda kuBuluwayo. Wanga wakachengetwa uri muKwekwe ndokuzoenda uri musi wechipiri kuBuluwayo. Takazonosangana nemutumbi musi wechitatu. Tatora mutumbi kudzoka kuno kuGokwe tichiti tozoita burial. Tave munzvimbo yeZhombe tichiuya kuGokwe. Pakaita chishamiso chakatishamisawo isusu. Pakaita inzwi raibuda. Hatina kuziva kuti inzwi riri kubuda mubhokisi here kana kuti chitunha chaitaura. Tichibva tamisa mota ndokubvunzana isusu semhuri kuti musati mabvunzana, izwi raitaura kuti chii? Raitaura richiti moda kuenda neni kupi? Endai neni kwandakapondewa. Kwandakapondewa munoenda neni kwamuchechetere kune masuspect akataurika kuti ndo vakandiponda. Zveshuwa takakonesawo mota, tawirirana kuti ngatikonei nemota tiende naye ikoko. Muri ipapo izwi rakataura kwenguva yakareba zvakaita sei kuti muri kuenda neni kupi? Ipapo pakaita sekunge paita 2 minutes. Moziva 2 minutes inguva yakareba straight. Saka takona tichifamba kuenda kuDonjani, kuSt George. Tiri muroad takuda kunosvika pamaarea pacho. Tasvika pa masuspect takasvika tikasiya mutumbi sokutaura kwaanga aita. Tadzoka patanga tichizorora tiri panove ndiwo paigara munyaradzi achichengetwa achiita zvokushava-shava. Takabva taona varume vaimanya vachiuya kwatiri kuzotikoka kuti uyai munzwe zviri kutaurika kuno. Kune munhu atobuda mudzimu ari kutotaura achiti ndini munyaradzi. Takamanyawo zveshuwa nemota iya tanga tasiya nayo chitunha uko. Tikadzokera panzvimbo pacho panonzi paMutohwe. Takaona munhu akarara pasi achiita songe akatofa, achitaura achitutuma furo mumuromo, achitaura kuti ini hamuendi neni kuGokwe kunondiviga. Inini ndakashota muviri wangu, ndine mapatsa handisinawo, handina kukwana. Saka imi musaite nharo nokuda kunondiviga. Kana maenda neni kunondiviga, nemota yacho yamunonditakura nayo inobheuka. Kana mapatsa angu asina kukwana, ndinotove nevhudzi risina kukwana. Haana kuzotaura hake kuti handina rurimi handine chii, but aiti mapatsa angu. Isusu tambomuvheta takaona songe haana zvakakwana zveshuwa nokupondewa kwakaitiwa. Saka iye ndiye aizvitaurira kuti handina kukwana mapatsa angu. Saka isusu tabva tazoisa nyaya kuna dhiraivha achidaidziwa kuti dhiraivha uya pano ndikuudze. Dhiraivha akadaidziwa kuti aratidze kuti chiitiko chaitika ichi, iwo kana usina vhudzi rangu, ndakashota nhengo dzangu. Saka iwo wopiwa vhudzi rangu kana uda kunditakura, wopiwa vhudzi rangu woenda wakafumbata mumaoko kana kuisa muhomwe, ndokuti utakure vanhu vese ava nechitumbi changu, moenda munondiviga. But imimi hamusi kuziva kuti ndovigwa sei. Kuvigwa kwangu ndenge chida nhengo dzangu dzakakwana. Right, tabva ipapo tichida kuti tiinde kuti tinoona zvaanga ataura. Anga ataura achiti indoda kuenda kuna mai vangu, ndinodla sadza kune vaindibikira sadza. Saka tasvika mumba mune vaimubikira sadza, akaramba achiindira mberi nokutaura. Saka akakumbira hembe dzake, hembe yake yakatenga. Ndikubate muromo baba. Kana muchiti akaendera mberi nekutaura, muri kureva here kuti izwi iri ramakanzwa pamakatena masvika paZhombe ndo rakaramba richingotaura zvakare? Kwete, tasvika ikoko pakaita kuti pasvika mudzimu wemwana, bhururu wake here akanga achishanda naye, ndiye akabuda mudzimu. Wakunge uchitaura uri paari achitozviintrodusa kuti ndini munyaradzi. Saka tave mumba
tiri panyaya yekuti toda kunzwa kuti tipedzise nyaya yacho. Akanga ati tiri ikokoko kwatanga tiri kumtowe. Anditi inini taurai zvamuri kuda kuti ndibhadharwe nazo. Ndikataura akati hapana izvozvo. Ndikataura akati kwete hapana izvozvo. Ndikataura muchitaura baba tobata zvinzo maitaura kuti chii bhadharwa nechii nechi zvairambwa namunyaradzi. Ndichitaura namunyaradzi aiti isusu takati toda mombe 30. Saka tati tinoda mombe 30 akaramba. Ndikapinza pa 40 akaramba. Ndikapinza pa 50 akaramba. Ndikapinza pa 60 ndepaakazoti zvakanaka 1 mobhadharwa 60 mombe idzedzo nyorai pabepa. Ndikanyora pabepa yanga ichinzi private yangu. Saka zvairi private yangu akati ndipei kuno ndirume bepa irero achitutuma furo. Ndobva ndamuisa bepa riya muromo akaruma bepa riya richitutuma mafuro rikazara mafuro. Saka paakazonditi chindibvisai bepa mondimurudza ndoda kunodla sadza kumba kwandaigara. Tamurudza paya pebepa riya ndinaro muhomwe tichibva taenda kwaidla sadza. Tasvika mumba kuti achipohwa sadza akaenderera mberi nokutaura achikumbira kuti inini mufanira kundiviga sezvo zvandiri kutaura. Munondiviga ndakakwana nenhengo dzangu. Ndiri kukumbirawo mai vaindichengeta vanonzi Maedias. Ndoda kuti ndivanzwe ruoko rwavo kuti ndivo here. Ndibatisei neruoko rwerudyi. Uru ruoko rwakaparara rweleft rwakatoparadziwa hapachina ruoko haruna simba. Vachibva vabatiswa ruoko achibva ati ndivo vacho chaivo chaivo mai vangu vamandibatisa. Akumbira hembe dziya zikanzi mondisungira kuruoko. Vasungira kuruoko ndo pakazobuda mweya waitaura uri wamai vake vanomubereka uchidzinga mhepo iyi yanga ichitaura pamwana wavo achiti ibva munyaradzi ibva usarwisana nehondo hauna rudzi navo ibva. Saka mhepo iye yakati yatidzikirei ndobva varwisa kumurudza vachida kumubvisa padhoo kuti abude mumba matangatiri kuenda naye kunze. Vachibva varwisana naye vachirwisana kusvikira vaenda kunze kwemusha otherwise it's 100 meters. Saka ikoko hatina kuziva zvakazonoitika ikoko kusvikira mudzimu uya wainda. Saka nyaya yaitaura hatina kuipedzisana kuti anga akakumbira kuti bepa irero ramanyora munotora mvura yemugodhi manda ndakakandiwa moinda naro monosasa pamagirosa masasa modarika moinda pamandisiya ndipo chaipo pamandisiya ipapo ndo vanhu vakandikanganisa vakandiuraya. Mosasa mvura pamusoro pebox mosiya bepa irero pamusoro pebox then imi modzokera yenyu pamazuva 2-3 modzokorera izvozvo muchinosasa pamagirosa nokuinda kunodira pamusoro pebox rangu. Pamazuva 2-3 modzokera futi muchaona zvenge zvichingoitika. Saka hatina kunge tapedzisa nyaya iyo yakangosarira pakudzingwa kwemhepo yakadzingwa namai ava vanove ndivo mai vanobereka uyu mwana. Masvika pamakanosvika nemutumbi iye munyaradzi akutungamirirai makasvika painani uye chiitiko chamakaswita pamba ipapo chii? Tasvika patakasiya mutumbi panga pasina munhu asi kuti as a family misha yacho yakangobatana pa next door pacho semhuri pamusha pababa vacho vanhu vanga varipo vakangodongorera kuti chii chiri kuitika. Isusu tasiya mutumbi takabva tikadzokera kwatanga tichigara. Hatina kuona action yakaitika. Tabva ipapo tikatora 1 day tiri patanga tichizorora hakuna wakatevera kusvikira tazomuruka mangwana acho. Ndofunga takamuruka kuma11 o'clock hakuna akatevera. Mambo anonzi Ndumo tanga tamuzivisa kubva musi wekutanga takamuzivisa rutatu, kubva musi wechipiri tikamuzivisa, musi watazomuruka tikamuzivisa tichiti aiwa isu taisa mutumbi kwaakapondewa. Asi mambo afonera sabhuku wacho akatitaurira kuti sabhuku wati ndakumbonotarira ng'ombe dzangu hakuna kana action yakaitika. Ndanzwa muchiti munyaradzi mushakabvu akataura kuti zuva rekutanga ita izvi, rechitatu ita izvi, rechipiri ita izvi, rechitatu ita izvi. Mukati mimi hamuna kuzviita nekuti muri kuti mhepo yakanga yadzingwa, but yakanga yadzingwa yataura kazvamaifanira kuita.
chakazoita kuti imimi nemazuva makagara ikoko musanopedzisa zvaidiwa nemushakabvuchi? Hatina kukwanisa kupedzisa because iye mufi ndiye aiti anotitungamira kunosvika tasvika pabox tiinaye or even ari mumota taifamba naye akati director kuti itaizvi. Saka takaona kuti tiinde isusu iye asipo panozogona kuita bopoto kana kuti mhirizhonga isingaiti. Saka takangogumira ipapo taona kuti uyu mweya wadzingwa uyu ndowanga wakatikokera, hatichakwanisi kuti tinosvika ikoko kusvikira tadzoka kuno kumusha. Kusvika madzoka kuno kumusha, mhuri iyi pane danho raikazotora here kuti imimi naivo musangane mutaurirane? Right, pamhuri iyi yakazotouya kusora nezuro kunoku ndofunga pamba patove ne6 days isina kutevera. Yave force yemapurisa kuti vatevere kwatiri tizotaurirana. Mapurisa isu tavakumbira kuti indai munoudza mhuri yekwaMuchechetere vauye titaurirane pasina mhirizhonga, pasina kupopotedzana, pasina kubatirana matemo. Saka mapurisa akazouya nemhuri yacho tikataurirana kusvikira pakugumisidza vekwaMuchechetere vataura ivo vachimeshena mazita avaifungira kana kuti avainzwawo mukufamba vachitsvaka information ndo avakatipa. Saka mapurisa anoratidza kuti mapurisa akangogara nyaya iyeyo, isusu aiita songe ari kutivhundutsira. Tikaona kuti mapurisa ari kutivhundutsira but isusu ndisi takafirwa. Saka kuvhundutsirwa kwataita manje takashayiwa wei kuti todini isi tiri kuvhundutsirwa nemapurisa. Vanoita songe ivo vaitojegana nevekwaMuchechetere. Saka isusu ndobva tangoguma ipapo vakadzokera. Nezuro ndo pandakangonzwa since zuro kuseni hatina kana information yatakagamuchira. Takangonzwa neukama huriko St George uchifona kuti mota dzauya dzemapurisa dzatakura mutumbi dzainda nawo. Hatina kuziva kuti vaindisa kuZhombe kliniki ine mochari here kana kuti vadzorera kuKwekwe mochari. Hatina kuziva, nanhasi hatisati tafonerwa kuti takazobvisa mutumbi uya tikaudzorera kumochari. Baba, muri kutaura kuti kugara kwatakaita imimi neni panapa tiri vaviri kudai, hamusi kuziva kuti mutumbi wemushakabva uri kupi? Handisi kuziva kuti uri kupi. Ndakangofonerwawo neukama vachiti mutumbi wamurudzwa patakausiya ukatorwa ukadhiraivhiwa nawo. Hatisi kuziva kuti wakanoiswa kuKwekwe mochari here kana kuti kuZhombe mochari. Hatisi kuziva. Iwo mapurisa akatakura ipapapo vachibvisa munhu patakamusiya. Havana kana information kana kutifonera havana. Therefore vanga vane nyaya yekuti pasure paso vaiti ivo Dispo achitaura neni aiti Dispo ari kuda kuti kuye vakuru vemapurisa vari pamusorosoro ndivo vanouya kuno kumhuri yekwamvurumu vozotora 10 or 12 vabereki vakuru voinda navo ikoko nechiitiko chokuti mapatsa haasi kuonekwa. Anga ataurwa naiye wekwaMuchechetere achiti mapatsi ari kuziva paari. Saka vaya vakati isusu patakaita postmortem hatina kuona kuti munhu akashota. Saka mapurisa aya akuda kuti vekwamvurumu nevekwaMuchechetere vaonesane kuti vavhure chitunha vachivhete nhengo nenhengo vaone kuti pane zvakadambuka here kana kuti zvakatorwa. Isusu vadero takavarambira but ivo vanga vane fosi iyoyo. Nezuro date 13 nezuro ndo pavaida kuti vafosere. Saka isi tavarambira kudero ndepakazoitwa action yekuti vauinze mapurisa agotora mutumbi vaubvise ipapo. Iye Muchechetere ari ataura achiti inini vana vangu vakaita dambudziko vakarova munhu. Saka inini ndakubhadhara nemombe chitokazi chidiki nembudzi ine zvivana zvayo zviviri zviri kuyamwa kuti bhokisi ribve panzvimbo yemusha wangu. Saka isusu nekufunga takangofunga kuti kuda mapurisa azoita izvozvo nekuda kwokutaura kwaMuchechetere. Saka zvinhu izvozvo hatizivi kuti zvakaenda kumapurisa here kana kuti zvakaenda kumhuri yekwamvurumu here akatendera kuti bhokisi ribviswe ipapo mapurisa here kana kuti ndivo vekwaMuchechetere vatendera kuti ribve vawirira nemapurisa, because hakuna kana one wedu anga aripo. Handi ipapo musi wamakabvisa mutumbi, mutumbi uri kutaura kuti handina bvudzi
mazitaura makati rurimi runenge rwangarisipere zvakare nemamwe mapatsi. Imimi maburitsa mutumbi uyu, hapana here zvamakaona semhuri kuti ichi chinhu ichi hachipo kunze kwevanga ramataura kuti ranga riri pamusoro peziso? Alright, pakubudisa kwatakamuita tisionesana nemhuri yekwana Matutuka, isusu mhuri yekwamvurumu tabudisa mutumbi, takavhetawo kuti tione kuti pane mapatsi asipo here. Takaita kunge tinosunungurawo bhandi kupasi kwake kwanga kwakakwana, asi kumusoro kwanga kwakadhemejewa zvokuti banga rakapinda pamusoro peziso rinoita sekunge rakatobvisa ziso, rakatokuponyora ziso. Bhemba rakaenda kumusana kugotsi kwemusoro rakatema. Right, hatina kuziva kuti ropa raitaurwa naiye mufi kuti ndoda ropa rangu, kudaro ropa rakatorwa nekumusoro here. Right, tave pakuti tiri kutora mutumbi kubva kubhuruwayo mukwekwe inenge mochari. Hatina kuziva kuti pahuro pake pamire sei because anga akanoima stitch pahuro. Kudai banga ranga ratodimura pahuro achitorwa ropa. Tafamba naye tichiuya ndopaya pandazoti inini iye chitunha chake chakataura chiti handina kukwana mapatsi, ndidzorerei kwandakapondewa. Saka ndopatakaguma tiri, but mapatsi hatina kuona kuti pati yake rurimi ziso ranga rabviswa here, but tamubvisa mugomba takaona masaini iwawo. Handei pamhuri yavo yapano pamusha penyu, vamwe mataura kuti mapurisa aita kunge ari kusaidhi revari kupomerwa mhosva yekuponda munhu, but imimi sevakafirwa nevanhu vamuri kutiwo masuspect, nhaurwa yamakanyatsoitirana pamberi penyu imimi pasina mapurisa asati apindira, maitaurirana kuti chii? Nevekwamuchechetera hatina kumbosangana isusu private pasina mapurisa. Takasangana tine mapurisa. Ivo vekwamuchechetera vakabudisa pachavo pachena, vakaita 3 rounds. Kechi 3 ndopa vakabudisa vachiti isi tinobhadhara mwana wedu, vana vedu vakakanganisa, tinobhadhara nemombe nembudzi ine vana vayo vaviri kuti bhokisi ribve pamusha wedu. Isi tikaramba tikati hatikwanisi kuita izvozvo. Imimi kana muchikwanisa kubvisa kana kuisa kumochari, imimi indai munoita izvozvo, isu hatikwanisi kubata mutumbi wamunyaradzi une zvaakatitaurira kuti imimi hamufani kundishifta kana kuenda neni kunondiviga. Makavaudza here kuti zviri kudiwa nemuchakabvu? Mataura kuti makati mombe 20 30 kusvika masvika pa60 akazoti magona. Makavaudza here muri kuti ndozvikudiwa? Havana kunge vazviziva because pakazoita discord vataura izvozvo, hapana kuzowirirana kwakaitiwa. Saka pakutaura kwataiita tanga tasvika pastage yekuti tivaudze izvozvo, hapana chakazobuda kuti tivaudze kuti panodiwa zvakati. Iye wacho muchecheteri achitaura aiti anoziva vanhu vacho vane mapatsi. Saka isu tikati indai munojoinana, iwo muchecheteri haungatakuri nyaya iyi ine vanhu 8, iwo hauikwanisi kuitakura uimurudze. Iwo inda unobatana naivavo kana kuti force ngaibve kumapurisa vainde newe muchitevera door to door kuvanhu 8 ivavo. Monoona kuti mapatsi ake akakwana here, auya here akakwana. Isusu vekwamvurumu kunoku tounganidzwa werivhini zviri muplastic paper toisirwa mberi kwedu, isi tojoinidza kana tichisa mubhokisi raari munyaradzi toviga. Saka hapana kuzosvika nguva iyoyo, hatina kunge tasvika kuti ivo vazive kuti pane zviri kudiwa namunyaradzi zvinosvika panhamba yakati. Maburitsa mutumbi nemapurisa eneighborhood, danho rakazotorwa nemapurisa kusaidi kwavo vachiinvolva imimi vachikuzivisai kuti taapa besides kutora mutumbi kuendesa kumochari kuti unoitwa postmortem, ndeapi matanho avakakuudza imimi? Isu hatina matanho atakaudziwa, but tine maneighborhood takaita force kuti vafonere mapurisa ekwaJewel. Vakafonera kudero ndofunga kwanga kuri kuma past 10 kana kuti 10 o'clock dzeusiku. Mapurisa aya akazouya kuma 11 mangwana acho. Ndo pavakauya vachitora mastatement. Pakaita vakainda kune vakaona zvaiitika kumashopu ari maCIO vachinotsvaka statement kana kuti handizi kuti kuferefeta. Saka information yavakauya nayo kubva ikoko isu havana kutiudza. Isi takangomirira kuti
mutumbi wedu waenda kupostmortem Bulawayo. Ndozvatakangoziva bedzi. Tiri papo sezvo mhuri yekwaMuchecheteri iri kubvuma sekutaura kwamaita kuti akabvuma, asi ndachikumbira kuti ndimbobvisa mombe nembudzi mutumbi wombobva pamba. Makazvipira here baba, imimi nemhuri yenyu nemhuri yekwaMuchecheteri, kuti mugare pasi muzadzise zvido zvemufi, mufi azorore, aiswe mumba yake azorore? Isu hatingakwanisi kuzvipira because isu hatina kana simba rokuti tingati munyaradzi azorore pasina zvaakataura. Iye ane zvaakataura zvokuti isu hatikwanisi kana kumubata kuti tiise mumusha wake timuchengetedze. Isu toda kuti zvizadzisiwe nekwaakapondewa. Kana vazadzisa hapana problem, tinogamuchira pasina kana kupopotedzana. Mhuri yekwaMuchecheteri iri kuti iyo havasi kufungidzira kuti pane izwi ramakanzwa masvika paZhombe East rakati konai nekuku. Vari kuti imimiwo kuburikidza namai vaimuchengeta kwakanga kwangobudawo masuspect ainzi aya anogona kunge ari ekwaMuchecheteri, anogona ari ekwaMuchecheteri, ndokutora chitunha ndokunoisa se kunosiya kumboko. Izvi zvakutaurwa nemi mhuri muchiti izwi ndo rarakataura, vari kuti ivo manyepo. Iwo hasi manyepo iwo ngavaregere kudero because vanga vasiripo ipapo. Or even kagroup katanga tinawo mota vanotoziva kuti zvakataurika iko izvozvozvo. Tikatombomisa mota kudiskasa kuti todini sezvo pane mhepo iri kutaura yakati isusu kunoku tandatopa go ahead yekuti mushanga ucheriwe. Tapuwa command nemukuru wemochari achiti from here straight away motoinda kunodi kunochengetedza munhu because ave nemadays akawandisa. Saka hataikwanisa kuti tiite turn off yekuti tidzoke tiinde kwaMuchecheteri pasina nyaya yakadero. Isu takatoitwa command nemufi tichibva tatokona. Hanzi mazuva akagara vachitaura vakomana veSt George, hanzi pachitunha panga pasinga mari kana nhunzi kana kuita sei, hanzi zvaitoita kunge zvinhu zvitongori nomawo kana kuratidza kuti mutumbi uyu wagarisa. Isusu semhuri yekwaMvurumu tiri kunokumba kure naikoko, but taingofonerwa neveukama vachiti hapana kana problem. Or even sadza kana mvura unomwa ugere padhuze nebox racho ranga riri pamukova pemusha. Vari kuti vanhu vekwaMuchecheteri hanzi mazonzwa kuti zvichida nekufamba kwemashoko kuti aiwa mhuri yekwaMuchecheteri haisiri iyo chete kana kuti haisiri iyo yakaponda mwana wenyu baba. Zviri kunzi imimi makazosvika pakunyara kunotora chitunha ichi kuti muyozochiradzika. Pakadero hazvikwanisiki mwana wamai vangu. Ini ndinoti isusu masuspect akataurwa naiye mufi achiti pamandiisa ndipo chaipo ipapo ndo atakangotevedzera. Iye Muchecheteri ngaainde achitaura nevakaziva vaakaita navo basa rake kuti hei varume, ndakukundwa kaini ndiri 1, iwe newe takaita basa iri tiri tese, ngatichibetseranai nyaya iyi. Iye Muchecheteri atakaisira boksi ndiye anoziva vamwe vake vakaita nyaya navo. Hanzi nemwe mukurukozi watotaura naye, hanzi chitunha chakatokuudzai kuti ndisire mvura ndichazomuka ndichinwa mvura, ichokwadi? Chokwadi yakazara. Ndosaka muchiona pasina kana zvimwe zvinonetsa. Takaisa mvura, tikaisa mvuri webhachi kana kuti mucheka uri pamusoro pebox, akatonorehwa ipo paya mumvuri waainawo. Right, timbosiya mhuri yekwaMuchecheteri timboya kumhuri yenyu. Isikireti ipi baba inoitwa kudzinza rekwenyu kana kumhuri yekwenyu kuti munhu haangofa obva arova, ende zvichida izvi chishamiso chabva ndechekuti asati aradzikwa abva atanga kutomuka kuti inini zvakadai. Mune zvamunoita here kudzinza kana kuti mangonzwa kuti munyaparara makabva mamhanya kunana chiremba mukati wedu haangangoita sei, haangangoenda, kana kuti izvi itori nhaka yemusiyiranwa kuti kudzinza rekwenyu ropa haringodeuka zvakadaro? Mukomba munin'ina, kudzinza rekwedu isusu inini handina zvandingakutaurire kuti tinoita zvakati, asi kuti mwana uyu ndofunga ndakatombotaura ndichiti mwana uyu haana kuyamwa mukaka wamai. Mwana uyu akangoberekwa mai vake vachibva vafa ipapo.
mukaka wamai haana kumwa. Mwana uyu akakura achiyamwa mukaka wemombe newembudzi, haana kunge akakwana pakuberekwa kwake. Mazuva ake anga asina kukwana, ndomva aberekwa. Saka mwana uyu akakura kukwanisa mazuva ake ari muglazi. Ini ndichindako ndichinoona nemwana uyu, ndaitombomubudisa muglazi ndichimuisa muruoko rwangu rwokuruboshwe, achikwana paruoko apa, akarara pamusoro peruoko. Saka dzinza rake mwana wemukwasha akanga atora mwana wangu. Hatina kunge tasangana nemukwasha uyu kuti titaurisane kana kuti tizive kuti kurudzi rwake kumire sei. Otherwise zviri kuitika izvi ndezvekurudzi rwake, kwete kwamvurumu kwadematsika, kwete. Pamwe pane zvamunoita kwakawana vakwasha nevana venyu, tobva taziva kuti iri dzinza haribatwi iri. Alo, andati pamwe pane sikireti yamunoita kudzinza kwenyu hakuti izvi tobva tapedza kaita interview tobva tati baba ndipeiwo kandinuri kwangu dzinza risabatwi. kwete hakuna zvakadero. Hakuna zvakadero. Kuda zvaitwa nevadhara but havana kusiya vatipawo kuti munodai munodai. Takangozosara tiri vana, hakuna zvakatiratidza izvi. Aya, kukurukura baba munoziva kuti kana tiri panhamo tinotsvagawo dzimwe nyaya dzekuti tiseke. Ini sasa hwira ndina ndichita ndichitokonya uko mombosekawo kamakaita asi makanditaza kunyanga zvenyu muri kundinyima sikireti yacho. Kwete unoguma masaidi wose but kana zvisipo hazvipo. We can't force handiti. Saka imimi kuno kundoziva kuti kuna mambo kuna sabhuku vekuno makavazivisa here chiitiko ichi iye vakakupewo mazano ekuti chii? Masabhuku emuno medu vari kuziva nyaya yacho. Madzimambo ekuno kwedu vari kuziva. Tina headman and chief vakazviziva. Headman vakaziva from the day yekutanga, tikazozivisa ishe Njelele vakazviziva. Nezuro vaitwe panapa vachitorawo kuti information yakafamba sei, tikavapa sokupa kwatiri kuita kwamuri. Saka vachimurukawo panapa vakati ivo vachanogara pasi nasamambwa Samera vagotaurirana kuti chiitiko ichi tochiita sei, chave chivanhu ichi, ngatiitei zvechivanhu, tizadzise zviri kudiwa. Ndokumuruka kwakaita Ishe Njerere achibva pano nezuro vanga vari pano. Muri kwamuchiteereri kuti hazviite here, idzi pfungwa dzavo hadzisi dzangu, hazviite here kuti imimi naivo mubatana, hongu musati maripirana, mubatana mombotsvaga munhu chaiye ane ruoko rwakaparadza hama yenyu, nekuti ivo vari kuti isusu maoko edu akaita se akachena. Vakuti hongu tinogona kunge ichitadza kuonesana nekuti tese tiri vapenyu pazuva ranhasi takanga tisipo. Hongu chitunha chinogona kunge chakataura mashoko achakataura, asi hazviite here kuti tibatane nemhuri tenda kana pane vaviri kana vatatu magodobori kana vanoona nezvemweya kuti vativheneke tiri pamwe chete votiudza kuti aiwa muhama yenyu yakaparara zvakadai so. Mwana wamai papa hapaiti. Ivo vekwamuchechetere vakazvibudisira wani pachena, vakati vanoziva chiitiko ichi. Mwana wavo kana kuti vana vavo ndivo vakatanga musindo. Vatanga musindo uyu mukomana uyu anzi chiinda kumba, akazoteverwa akateverwa nevapi, ivo vamboita musindo naye. Vekwamuchechetere vari kuti vanoziva pane mapatsa ake, vanoziva kufamba kwakaita nyaya. Kusora nezuro tichitaura navo vakanga vasvika pakuti hendei tidhiraivhane tinosvika pane vane mapatsi tigoatora. Ndobva pazoita discord rakaita ranga rave remhuri oro even dispo wekwekwe ari kutaura kuti tsiuranai vana tanchifamba takanaka wani kuti nyaya ipere, tsiurai vana tanda kusvika kumagumo. Saka ivo vazouya vachitora mutumbi kuisa kumochari. Chikonzero chokutora mutumbi vachienda kumochari nawo ndechei, but isusu manje takaguma tichiziva kuti vekwamuchechetere ndo vanopedza nyaya, because vari kutaura pane mapatsi. Vanoda bedzi vanofamba naye kuti vanoratidzwa mapatsi paari vari vekwamuchechetere vakatungamira, kwete vekwamvurumu kuti vabatane nevekwamuchechetere. Nada. Pachiputukisi. Saka izvi zvamusi kuziva kuti mutumbi uri kupi, uri kukwekwe here, uri kuzhombe here, uri kugokwe here, muri kuronga kuita sei semuri?
Isu tenge takangomirira kuti tizivisiwo kuti mutumbi uchiripo here patakausiya, kana kuti mutumbi washiftiwa waiswa Gokwe, waiswa Kwekwe, kana kuti waiswa paZhombe mochari. Hatina information yatiri kuziva, tinongoyo takagara or even maplans hatina. Tingaita plan tingazi kuti ari isu tongoziva kuti ari pamuchechetere. Tongoziva kuti ari pamuchechetere. Ngatiti mazoudzwa kunzi ari kuGokwe kana kuti kuKwekwe kana kuti kuZhombe, munoenda ikoko here, munoita sei, makaronga chii semhuri? Isu semhuri hakuna action, hatiindiko isu. Hatiindiko, tinomirira zvaakataura zvido zvake, zvakataurwa nemufi ndozvatomirira. Kana pasina izvozvo hatina action yatotora. Hatina action yatotora. Tenge takangomirira kuti tione vekwamuchechetere vachiuya negurupu ravo vakaita zvinhu zvacho, kana vakabatana vachiuya, hapana problem. Vachitiradzawo kuti izvi ndozvatauya nazvo. Moziva, kana ukauya uchichema une pawakabatawo, zviri nani. Tobva taenda pamubvunzo wangu bari kuti imimiwo semhuri ndambonzwa muchitaura kuti pakaita discord, handiti imimi semhuri hongu makarasikirwa, makazvipirawo here kuti mugamuchire mhuri iyi mutaure nayo murunyararo? Hapana dambudziko mwana wamai. Iyo mhuri yekwamuchechetere ngaiuye oro even isina mapurisa pakati, ngavauye titaurirane semhuri, chivanhu chiriko. Ndochatiri kushandisa isu chivanhu, tinotaurira ava variko, totaurirana. Hapana kana noise kana kurwisana kana kubatirana matemo kana mapfumo, hapana. Ngavauye ivo totaurirana bedzi, tosvika pakugumisidza kutaurirana zvipi. Ndabvunza mubvunzo nekuti mati pamaitaurirana pakaita discord kusvika mapurisa azoti tsiurai vana. Zvichida mhuri yekwamuchechetere inogona kunge yakuzotya zvakare kuti zvakamboitika apo pakaita discord paya kusvika mapurisa azoti aiwa tsiuranai, tinogona kuzotadza kuwirirana nemhuri iyi. Ndosaka ndakubvunzai kuti mungavavimbise here, nekuvimbisawo mhuri yeZimbabwe kuti imimi hongu makafirwa, hongu muri kurwadzikana, asi makazvipira murunyararo kugamuchira mhuri iyi kuti mutaurirane, mowana kuti mawana solution yedambudziko ramakatarisana naro. Isusu chinangwa chatinacho ndechekuti vekwamuchechetere ngavauye titaurirane. Iri discord rakaitika iri ndofunga kana ndakatarisa pane kakuratidza kuti side rezata rapi ndo rakapa kuti paite kai kadiscord. Saka ivo vakauya pasina mapurisa, hapana saini inoratidza kuti isu tinomurudza mhepo. Aiwa, ngavauye ivo titaurirane, tinzwisane kusvika pamucheto, hapana chakaipa. Aiwa, muri kuzvinzwira mhuri yekwamuchechetere. Baba vabuda pachena, vabuda kumhuri yeZimbabwe kuti hongu zvakaitika. Ivo ndivo vakarasikirwa nehama yavo, asi vakazvipira kuti muuye imimi even musina mapurisa, votaura navo murunyararo. Izvi havana kuzviita zviri secret, vari kutaura kumhuri yeZimbabwe. Chazvakanakira ndechekuti vaita chitsidzo kana vachizenge vachityora ivo nemhuri yavo. Kana muchinge mauya paita discord, munozoti vanhu vaya vanoita se vanonyeba, asi sekuvimbisa kwavaita vati huyai imimi titaurirane, sekubvuma kwamakaita pekutanga kuti aiwa munoziva zvakaitika uyewo makubvisa padiki yapo kuti chinhu chimbobviswa, makabvumawo zvakare kuti aiwa tinoziva kune mapatsi sekutaura kuri kuita baba, zvanzi huyai titaurirane even pasina mapurisa, even paine padiki pamakabata ipapo. Asi chikuru ndechekuti zvakataurwa nemushakabvu, zvakataurwa nechitunha kuti kana muchinge makundiviga ndivigei nenzira iyi, zadzikisai izvi. Vari kutiwo zvakare hongu patinenge tichitaurana huyai muchiziva kuti zvatiri kutaurirana tiri kuzadzikisa zvido zvemufi. Ndosaka tauya kuno kuti tizoita sei, tizonzwa mafambiro akata nyaya, imiwo zvakare muchitipa divi renyu. Baba, mashoko enyu mhuri yakateerera amungade kutaurirawo mhuri yeZimbabwe pamwe nemhuri yenyu ndeyekuti chii? Mhuri yeZimbabwe ndinoti sunungukai. Chiitiko chakadai so hachifaniri kuti chiitike mumhuri idzo nedzedzedzo muZimbabwe. Ndisingarevi kuti imi munofanira kutora mukana wokuti aitwa izvozvi zvingafikisiwe, asi kuwirirana mukati mekutaura nokunzwisana ndinoti zvinotendwa izvozvo.
Tinotenda baba mhuri yeZimbabwe mainzwa ndi baba vemuchakabvu vatanga vachitaura navo pamusha pavo vachitiwo aiwa hongu ropa rakadeuka asi matanho ataakungoita taakuzadzikisa zvido zvikudiwa nemufi tichigadzirisa nekuzadzikisa murunyararo. Baba vemufi sekunzwa kwamaita vari kuti havasi kuziva kuti chitunha chemwana wavo chakaendeswa kupi nemapurisa mushure mekunge chatakurwa kubva pamusha wepamuchechetere uye vakatomirira kubva kunzwa kwamapurisa. Sly Media ichangobva kugokwe mushure me2 days yakatambira mashoko ekuti mapurisa akafonera baba vemufi pamwe naChief Njelele vachiti endai munotora chitunha chemwana wenyu kuKwekwe General Hospital mochari nekuti chakange chave kunetsa chichikika chiri mukofini zvekuti pamochari apa pakange pasisashandike. Vakataura izvi parunhare mamwe mashoko haanzwike nekuda kwePoor Network. Hello. Alright, ndanga ndichida kubvunza kuti vari kuti chi vanhu vacho vekumochari vari kuti kudii? Izvezvi mochari nezuro ndakafonera kuchinzi haiwa tiri kuneta. Hanzi ari kuita sei? Sina kutaura kukavakava box. Okay. Ari kumbotaura here sematauriro aiita paya kuti ndiendesei kune munhu akandiuraya kana kuti ari kungokava box chete? Ndiyo nyaya iripo iyoyo. Hey. Ko mapurisa haasi kumbomataurawo here kuti ndivo vakandibvisa pandakanga ndakasiiwa nemabereki vangu? Zvakabuda saizvozvo mapurisa ndiwo akabvisa nepawa yokuti uya nangirike search weti mukuru wemapurisa Dispo ndiye akauya achiti ane dumwa rake rakakura kudarika vamwe kuratidza nekati ainda uchakura kaenda mota ikafa rokuti ikazouya imwe yechitunde yakazomusvitsa pakweke pamochari kuratidza isusu hatina kuenda kuzachose. Saka iko zvino hamusati mamboonana nemhuri yekwamuchechetere? Asati yauya. Okay. Saka kumochari vari kuti kudii? Vari kuti mutore munhu wenyu here kana kuti? Hayi, kumocha vari kuti munhu ngaabude munomu. Isu hatina simba rekutakura munhu iye futiko. Imi hamuna simba nekuti handi ndimi here mhuri yacho? Ndini pamocha. Saka sei muri kuti hamuna simba rekunomutakura? Kundomutakura chii akatorwa nevanhu. Saka imimiko zvino muri ngoti mwana wenyu ari kwamuchechetere? Chete ndo point yangu yandinayo. Okay. Alright. Saka semhuri iko zvino muri kuronga chii? Ina handina zvandinoronga nababa nanatezwa. Inini mwana kuti ndimuzvare ndakamuzvara ndinatora mwana mumwe munhu. Koza inini ropa rangu nemukadzi wandakazvara naye kuratidza tiri vanhu vaviri. Koza hatina zvatoronga. Aiwa, maita basa baba. Maita thanks baba. Alright. Zvino handipo kumba ndiri kubhinga. Muri kubhinga. Alright, maita basa. Asi mhuri yekwamuchechetere iri kuti hapana chavati vanzwa kubva kumapurisa kana kumhuri yemufi kubva zvakatakurwa chitunha ichi kubva pamusha pavo. Ndanga ndichida kubvunza kuti patakabva paya hapana chakazosara chichimbotaurika here kana kuitika? Hapana. Okay. Kutanga tichimbonzwa pane vamwe vangu vachimbotitaurira vachiti ivo chitunha chava kunetsa kwachakaendeswa kumochari. Vanamboziva meno ndevapiwo vari kusangana nazvo anambosangana nazvo. Saka pakanaka. Saka ndachida kunzwa kubva kwamuri kuti hakunawo here zvakasara zvichiitika. Alright, rega ndigopa baba namba dzangu. Namba dzachona idzodzo. Alright, pakanaka, maita basa. Nyaya yekupondwa kwamunyaradzi ichiri kuenderera mberi zvekuti magumo acho achiri kure uye inopera chete kana mhuri mbiri idzi dzikagara pasi dzikagadzirisana nyaya iyi pachivanhu. Sechishuwo chemhuri yekwamuchechetere chekuti dhiraivha akanga akatakura chitunha ndiye anogona kunge aine nyaya yese nekuziva chokwadi chekuti chitunha chakataura here kana kuti amai guru ndivo vakaendesa chitunha pamba pemasuspects. Sly Media
yakatanga kutsvaga driver uyu kuti inzwewo divi renyaya yake. For Sly Media TV, this is Robert Tafmani in Gokwe, Midlands Province. Sly Media TV, building bridges.